Say guys, for the people, guys, do wakufara comments enyu ese tikamaona ekuti vanhu vazhinji vaiti toda kutsvaga kuti mukomana aripi ndiwo comments mazhinji atakaona tokutendai nekuda kubatsira kwamuri kuita zvakare, but now iyo inenge yakuda family kuti ndoyo your next step kuti votsvaka munhu wavo wega here kana kuti voita sei, ndiwo maconcerns andakaona mazhinji. Uyezve nevanhu vaiti toda kumbotsvaga kuti vanhu vachoni vakashandigwa nemwana wavo vasina kumupa mari yako zvakafamba sei, ndo zvinhu zvizhinji zvatakaona. Saka hapana zvimwe zvinhu zvandakaonawo zvaitagwa nevanhu kushe kwezvinhu izvozvo. Anyway, tochitenda zvakare vanhu vakati blessa saka shigogo guys, ndichiti kuda ipapo haisi nhau yekuti mwana uyu ine nhamo unotambura zikaiti kana kuti unofamba achipemha kuvanhu, handizvo, haana mbofamba achipemha. Ndomungagoda zvitaura hauna mbofamba uchipemha, ini ndidakatonzwisa nyaya yakewo. Saka ni tatokumbira mapremises kuti tiuye panapa tivape zvinhu zvachoni hamozvoni. Ini nandizepo mwana chabuda ari mukomana, I don't know, but ichi ndo chinonzanzi chiripa pauchabatsirwa mwana ndoshinda. Ini pekutanga paitagwa kuti shindaka, I thought kuti shindaka ishinda ikutoruka majusi. Saka ndakazonzwa kuti ito yegramaireva izvi zvisokisi izvi zvokuti pano zvagwa ndofunga mwana wako womuisa zvimwe ndaitoudzirwawo nevamwe ndasikazvizivi mawadzi waterproof azvizwaka zvivhesi izvi zvemwana kana zvagwa hanzi chichinapuke chinonepewa maiti yakashagwa naikirai ozomupfekedza mwana zvitsva zvese izvi zvitsva sazoti mangwana vanhu vakandipa zvisharu handiti zvitsva zvose maheti inenge ichiindirana minoti ndosaka ndati pamwe mwana wachazvagwa ari wechi manapukendi anenge ari sealed ayo hanzi ndo reza here io chipatara izvi hanzi ndo zvinopina mwana here iyi hanzi ndo spiriti yachoni gogodo anoziva. Ichi ndo chimwe zvechipenzi mamwe manapukeni aya then tobva ipapo toenda kumatracksuit. Like I said guys, uyu ndimukudzei by the way brother yangu ari paMSU ndiye ari kufamba neni mazuva ano. Saka aya izvi zvese izvi from the shop hambozviona kudaiwo so toenda apa zvitsva izvi hambozviona iblue yoga yoga nekuti zvichafamba sei. Toenda zvimwe zveichi izvi kudaiwo then asakazvitora tu ozaikadza 1 then iri tauro isi haunozviona chibata netiri uzvione tauro remwana wako iro kudai chaita mukomana hatiziviwa zviwa zvitsva izvi vasikana una kumbokururwa nevanhu zvaiyo tikumonera azofara icho mwana wako hodi asi blue ndo yanga ndakaonyanya kuona yakawandisa ikoko izvo chibata zvinhu zvako chamwana wazvinzwa zvikunhuhwira shopa pano chakapfekwa zvinhu tazviona tatenda vana baba nezvamakaita vana mai nana baba mweya wenu urambo wakadaro uchadzokere shure. Aiwa zvamakandiitira ibasa guru chazvo zvinotendwa munyasha kuti dai maramba makadero ndiyo zvandinotenda. Iye zvinokangosara chinongo chidhishi chekugeresera mwana nechibhaketi chokukanga manapukeni ndezvanozvo nebhegi racho zvimwe zvote ndandizvizivi unodiwa bhegi rekurongedzera mbasha dzemwana zvinenge zvisina zvemunhu mukuru imomo zvinonga zvinhu zvango bhegi racho secho aiwa risiri secho mabhegi evana anenge akangoita bhegi kuda risiri secho chikaita chihandbag but ari mabhegi anenge ane kana chikunguruna chinongwa ndozvimataipi zvinenge zvakangosiyana siri secho zvowanikwa museri zvinongwa kana chifuti ibhaketi rekugezera nechidhishi chibhaketi zvemadhora zvemadhora chidhishi zvinogara vana zvogeresera zviya zvinenge zvakaita shepi yevana zvino unozvida here zvitsva zvose vanhu vamwana zvinhu zvamandipa ndazviona zvasvika zvese murambi makadaro
kudhonditya saka ndio zvipo saka guys sangoita the quick one because zvinhu zvitatazoita zvokutoita emergency because nenhau yechando ndambomanya kusenda kusoninoda ndatopfeka jombo to get nescap kobva kwazotanga kupisa ndatombona ndatondorwa guys saka ndamanya mandadzoka rikati boko chinimirirai pai pamashopu handikwasi kuti ndipe uyu mwana ari ega zvunhu imi musipo saka ndoda kuti ndikupe kutira kuti mangwana musazoti wakazodai nemwana anditi kakanzira chavaudza zvakare muku icho mukutsevambomhorosa ibvisa yetu mhorosa aiwa totenda zvaitwa neshema mashematoitenda zingaiti murambe makadaro gugu afara zingaiti avafara zingaiti totenda zvinondozvidi mwana uyu ndizongofunga kuti dangana mai ndisichema nekuti naye muroora sindindangarira zvino hana zvindakarira mwana ndikakuza ndozvigona zvamanditi nandatenda pasina kudenga kudai maramba makatanga kuti mwana akabuda kana kuti murudzini kana kuti musitana ndingatikokuratidzai munoekera unongopfeka nyange yakaita musikana unongori mubhuruu imomo chiisei zvimwe zvinhu zvacho saka zvibhaketi neuyu ndo zvatichatsvaga zvimwe zvacho indaitoudzirwa zvimwe nevanhu vekumashopu ndasingazvizivi kuzorongedzera kuti kana iye zvinozi votoendawo kuchipatara kuye zvaidiwa ndizvo izvozvi kuti anopinda zvese opinda manambero yakatiesa muchenjere kuzoitonedza idoko doko zvakanditipai shinda motipa zvinhu zvemwana zvakakwana tikati zvinhu hapana wozva zvakutodiwa akaenda kapaka achigwadziwa asi izvozviwa sei aiwa mazuva ano ati zvave nani zvakandepaita zvekubayiwa panapa pachifuva akangova maningi kubayiwa nebayo tikati handizivi kuti kushanduka kwemhuri yako here namukoma kandikubayiwa pano zuro yakoti tikubayiwa aiwa inozviaiwa mwari kuti mwari apindira taura chokwadi pamberi pamwari mama baba murambe makadai vanhu vamwari shuwa mochichengeta zvezvo muzukuru wenyu tikawana chibhaketi nechidhishi chacho nechibhegi tinongokufonerai futi zvavara izvozvo hazvanga zvaita ndotonogona varatidza kuti tibati tipe izvi zvemwana kuti agare kumba hazviiti nekugwadziwa kwaosakugarira padhuze handida kugarira padhuze asi apa zvakandakasati ndarongedza nekuti izvi zvavaitoda kuda kuti zvigare zviripo ndanga ndisina ndakangoti mundirire chadini tichatsvaka saka haiwa vana mai vakadaro hazvakanaka mwari vanipindira So guys, for the people, this also, thank you nekusapota munina wangu zvinhu zvedu zvafamba zvakanaka preparation yapo chibhaketi chidishi nechibheke ndo zvasara mind you zvimwe zvinhu zvacho ndaitoita zvokuudzwa nezvitatu zvasara ndizvo kune zvimwe aiwa izvozvo ndizvosara chete ndizvo here madzimai